Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadi zvinyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. Ndakauyawo kuSouth Africa pandainge ndiine 23 years. Ndainge ndichiteverawo uyo ainge achiri mukomana wangu at that time, but ndiye akazova murume wangu. Asi kuti tinge tichizopinda mumarriage, zvinhu zvekuti hazvina kunyatsokugamuchirika, especially on the side rekumurume wangu, because havana kunyatsokukwanisa kundigamuchira nekuda kwekuti iye mukomana wangu uyo paainge akambouya kuZimbabwe ndo patakabva tazosangana. Saka tasangana kudaro ndokubva tazowirirana kuti iye achadzokera kuSouth Africa, then ndokubva azonditumidzirawo mari yekuti ndinge ndichizokwanisawo kuuyawo kuSouth Africa. Ikoko tobva tazama kuti tinge tichimisa musha wedu. Asi zvose izvi iye on his side, even though ainge akandinyepera kuti his relatives they knew about our relationship, ndakazotongofind out after ndatosvika kuno kuSouth Africa kuti mukomana wangu uyo ainge ava murume wangu ainge akandinyepera, because he had never informed any of his relatives. Ende ndakazova munhu wekuti ndainge ndava kuitwa munhu ari very bad, ndichiitwa kunge munhu ainge aine kamwe kauhure mukati, because ivo vakabva vati how come iwewe unoita zvokutevera murume kubva kuZimbabwe? Unoreva kuti Zimbabwe yose yainge yashaya varume here kuti unge uchizoita desperate yekuti unongovinga murume kuJoni rather than kuti iye ndiye aifanira kuti atange azodzoka kumusha, then obva azokutora. Mushure mekunge akutora obva azonokusiya kumusha kwavo, obva wazomutevera. But vaisaziva izvo zvatainge takawirirana inini ine murume wangu. Pandakaona kuti mumuri umu ndainge ndisina kugamuchirika, ndakabva ndangoti Mwari, dai makasikawo kuti ndinge ndichibatirawo pamuviri. But iyi minamato yangu Mwari vakabva vazononoka kuipindura, because ndakagara kwemakore mukoma mwana achiramba kubata. Ndakabva ndazoita mwana wangu wekutanga uyo akazoshayika pandainge ndava ne26 years. Now that I am 35, mwana handina. Apa murume zvake iye anondiudza kuti anondida, but I can see kuti the pressure yacho yaanopiwa nehama dzake, marriage yangu ichazotongosvika pakufofita, because I am scared kuti iyewo semunhurume mumwoyo make anenge achinzwa kuti dai akwanisawo kuita mwana. Ndakatomboresearcha panyaya dzemasurrogates, but ndikabva ndaona kuti inini nemurume wangu we are not rich enough kuti tinge tichiita izvozvo zvemasurrogates, because plani yangu yainge iri yekuti totsvaka zvedu surrogate. Mushure mekunge tatsvaka surrogate, then surrogate iya yobva yazozvarira murume wangu mwana, ndobva ndangoziva kuti at least pasi pano pezuva murume wangu ane vana asati atanga kuzondiitira zvemagirlfriends, because I am afraid kuti kana akagara azondiitira zvemagirlfriends, kana vakagara vazoita mwana pango panenge patondiperera. But iye reasoning yake murume wangu anoti handifi ndakakusiya nekuda everything that you went through and everything that I also went through apo pacho patakazorasikirwa nemwana wedu. So mukoma, ndakati ndatambudzika paya, ndagara for a very long time ndisingakwanise kuti ndinge ndichibatira pamuviri, ndo patakabva tazongoendawo kumasowe. Takangoti taenda kumasowe like this month, the following month ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatoskipa my period. So inini ndiri munhu wekuti ndakakurawo ndichingonamatawo muPentecostal. So kubva zvandainge ndakaenda kumasowe ende ndikabva ndaona kuti ndainge ndakabatsirwa, ndo yakazongovawo chechi yangu. But iye and they ndaizombopota ndichidzokera ku Pentecostal uko kwandakakura ndichingonamata ndisingadi kutaura zita rechechi yacho. So
mwana ndakazoti ndamuzvara, but still pandori nezvimwe zvinhu zvakaitika zvekutoti ndaitoona kutoti panapa vamwene vangu vainge vakandisunga. Ndo zvandakaudzwa nemaprofita, because ndakatambudzika ndirimo mulabor, mwana ndichitonzwa kutoti mwana ari kuuya, asi kuti ndinge ndichizvara mukoma zvairema. And the most painful thing ndezvekuti macentimeters angu aimboti kana akaenda kumberi obva adzoka futi kumashure, zvekutoti zvakatombonetsawo manesi kuti what was going on with me. Apa chiprofita chandainge ndakapiwa kumasowe ndechekuti kana ndikangogara ndaitwa operation, inini kana kuti mwana pakati pedu tiri 2 pane munhu 1 aifanira kuti ange achizoshayika. Asi nenyasha dzaMwari ndakazokwanisa kuzvara mwana wangu musikana. Ndakati ndazvara mwana wangu uya musikana, then ndokubva tazoudzwa zvekare kuti taifanira kuti tinge tichimbomira kuenda kumusha nemwana uyu, because pane zvimwe zvinhu zvaikwanisa kuzoitika paari zvekuti ataizokwanisa kuzorwa hondo dzacho. Taifanira kuzoenda nemwana iyeye ati kurei, asi sezvisinei munongozivawo kuti kana tichiraramo tiri munyika yavatorwa, sometimes unongozongogumisidzira wazomboti regedzai ndimbodzokera kumba. Like at that time pane imwe nguva yekuti murume akabva azomboitawo kanguva kakati rebei, zvinhu zvake zvisingamufambiri zvakanaka, ende inini ndokubva azondiudza kuti wadi wambodzokera kumusha, then kana zvinhu zvaita bo obva wazodzoka, because there is no need yekuti ndinge ndichikuurayai nenzara. Takabva tazotaura namama vangu inini, mama vakabva vati it is fine mwanangu, dzoka zvako kumusha. Iye anenge achingotiwo zvishoma izvozvo zvaanenge awana, then obva azongotumira. So ndakabva ndazokwira inini nemwana wangu, tikabva tazodzokera zvedu kumusha. Takangoti tichingonodzokera kumusha, murume ndokubva atanga kutondiudza kuti ainge asinganzwi zvakanaka, ndokubva adzokawo kumusha, but akabva ananga kwavo straight. There was no choice, ndaifanira kuti ndinge ndichiendawo kunopepa murume, because akangoti achingonosvika kwavo ndokubva tatonzwa kutoti ainge atova serious. Saka I had no choice, ndokubva ndakwira paya ndokubva ndadzokera. Because of the situation, chiprofita chose chiya chatainge takapiwa chekuti mwana haifanira kuti ange achizotsika kumusha kwababa vake achiri mudiki. Zvino murume, kubva zvatainge takafonerwa nehama dzake kuti murume ainge arwara, apa ainge ari serious, zvainge zvisingaiti kuti inini ndinge ndichizomuignore. Ndokubva ndazoenda paya tiri inini nemwana wangu. Takati tichinosvika kuya ndokubva ndatanga kupepa murume wangu, kusvika murume wangu ava kutogona kutotaura. Pandakasvikako murume ainge ava kusatombogona kutotaura zvachose. Zvose zviya zvikabva zvakanganwikwa zvekuti tainge takambopiwa chimwe chiprofita. Tikabva tazotanga kugara kumusha kuya kwemurume wangu. Zvekare ndainge ndisitorinawo mari yekuti ndinge ndichidzokera kumusha kuna mama. Mukoma murume akati arikavha, ndo paakabva azodanwa nevamwe banguru variko kuno kuSouth Africa vachiti kune chimwe chibasa chainge chamuka. Murume ndo paakabva azodzokera kuSouth Africa. Asi murume akazoti adzokera kuSouth Africa, mwana ndokubva atanga kurwara. Mwana akarwara mukoma, zvainge zviri very serious. Murume zvekare ndokubva adzoka kumba. Tikabva tazotanga kufamba nemwana tichizamawo kuti mwana uyu ange achikwanisa kuzowanawo munhu anomubatsira. Tainge tava kungosanganisa nawo, we were so desperate. Tainge tava kuti kana tikaendawo kwatinenge tanzwa kuti uko kune n'anga inobatsira, tobva tazoenda ikoko. Kana tikanzwa kwakati kuchinzi kuna pastor vanokwanisa kubatsira mwana uyu, taibva tamhanya tobva taenda ikoko. Kudzamara tazonzwawo kuti kwainge kuine vamwe madzibaba, but madzibaba ava mukoma takatoita zvekutovaudzwa neumwe muzukuru wemurume wangu. Ndiye akabva ati pane imwe shamwari yangu iyoyo inoona. Ndakamboita doubt, but ndikabva ndangoti sezvo tiri vanhu vari desperate, ko regai tingozamaka, not knowing kuti
ndo kwainge kwava kutofa kwemwana wangu. Saka zvakabva zvazonzi taifanira kuti tinge tichivatsvakira mari madzibaba ivavo kuti vakwanise kubva uko kwavainge vachigara vobva vazouya vachibetsera mwana. Takati tawana mari iyaiya ndokubva tazopa muzukuru akabva aenda ndokubva azonotumidzira madzibaba vaya mari. Mushure mekunge vatumidzirwa mari vakabva vazouya, asi madzibaba ava vachiuya mukoma zvakaitika ndezvekuti vakazoti vava kunobatsira mwana. Chavakaita ndechekuti vaiti vachimubatsira paya vaipota vachimubatisa mwana uyu muchinjikwa uya wakagadzirwa netsanga, ende vainge vachingogara vachiita zvinhu izvi. Asi chakazondirwadza ndechekuti takati tamboenda nemwana kuchipatara, mwana ndokubva aita sekunge ainge ava nani. Patakazodzoka tichibva kuchipatara, mwana ainge ava kutotamba. Then vakabva vazoti mwana uyu vainge vachida kumunamatira vasati vaenda, because on that day vainge vachida kudzokera kwavo. Ndokubva vatora muchinjikwa wavo uya wakagadzirwa netsanga ndokubva vabatisa mwana. Vakangoti vachingonobatisa mwana muchinjikwa uya, mwana ndokubva atanga kubuda furo riya rewhite, maziso ake mukoma ndokubva atopinduruka. Ndikabva ndatoona kuti tainge tava kusatoona ichi cheblack, tainge tava kungoona maziso ake akaita white. Ko ini ndaigozivei kuti mwana ainge ava kutotandadza. Mwana ndokubva atoti zii, ndo kutofa kwakaita mwana wangu ikoko. Mukoma, mwana achinofa, ndakashaya kana pekubata. Ndakachema mukoma ndichitanga kufunga kuti nemakore ose awa andainge ndakatambudzika ndichitadza kuita mwana, now ndainge ndava kuti ndavaone mwana uya ndokubva angoshayika. Mwana akati ashayika, rufu rwakati rwaitwa, mwana ndokubva angovigwa. Mwana wangu uyu mukoma achinovigwa, hama dzemurume dzakabva dzazotora muchinjikwa uya wainge wakagadzirwa netsanga, uya waaipota achibatiswa namadzibaba vaya. Mwana ndokubva atongovigwa akadaro. Zvadaro mukoma takachema mwana. Murume ndiye akabva azotanga kudzoka kuno kuSouth Africa. Mushure mekunge adzokawo kuSouth Africa ndokubva azonditumidzira mari murume, ndikabva ndazodzoka kuno. Kuti ndinge ndichizodzoka kuno kuSouth Africa kwainge kuri kutongotiza depression, because ndakati ndakagara kumusha ikoko kwemurume ndaingoti kana ndikatanga kungofunga kuti saka handisisina mwana, ndobva ndatanga kutopindwa nemweya wekuti dai ndazviuraya. Chinhu chaingondisimbisa mashoko ainge achibva kumurume wangu achingondiudza kuti I love you, zvinhu zvose zvichaita right. Ndo pandakazokwira ndichidzoka kuSouth Africa, asi still mukoma nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinobatwa nestress zvekuti ndinozoti kana ndikavhura maziso so ndinenge ndichingoona rima, ndichinzwa like ndiri munhu wekuti munzvimbo mandinenge ndiri munenge makangozara rima, zvekuti kana ndikazama kuda kusimuka ndinobva ndatonzwa kuda kuwira pasi nekuda kwedzungu randinenge ndichinzwa. Stress yacho mukoma, it is too much. Now that we have tried kuti tinge tichiita mwana zvekare and mwana ari kuramba kubatika, stress yacho iri kutoramba ichingondiwedzera zvekuti handichatombozivi kuti upenyu hwacho huchaguma nepi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hakuna chinhu chakashata sestress, because ukaona wasvika palevel rekuti unoti kana ukabatwa nestress then unobva wazotanga kuona rima uchinzwa dzungu. I don't think kuti zvinhu zvakanaka izvozvo. Kana kuinewo vanoshandawo semanesi or semadoctors, please tibatsirewo mucomment section kuti once munhu ava palevel iroro rekuti kana akanyanyisa kufungisisa, paya paanenge achifungisisa anobva atanga kuona rima achinzwa dzungu. Chii chinenge chava kuitika mumuviri make? Zvimwe kuda tinokwanisa kubatsirika zvekare nekumanager stress. Vangaimanager seiko stress vanzvadzi vedu ava? Please let us give advice in the comment section.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Iniwo ndine kaconfession kangu kadiki diki. Ndinowanzokuteerera maconfessions enyu pandinenge ndiri kubasa. So mukoma zvakaitika ndezvekudai so. Ndakati ndauyawo muno South Africa. Mushure mekunge ndauya muSouth Africa ndokubva ndazosanganawo neumwewo mukomana uyo akangondinyenga, but at that time ndakangomudawo because I was desperate. Ndakati ndatanga kugara naye mukomana uya ndaitoti kunyangwe paanenge achiti uya tiite bonde, ndaitonzwa kuti ndinenge ndisingatombodi kana kuti ange achindibata, but semunhu ainge ari desperate ndaizotongozvimanikidzira, but ndakabva ndazotanga kumubata rough. Munoona zvezvo zvekuti aingoti kana akangondiitira kamistake kadiki diki, I made sure kuti ndinomupa rimwe punishment rekuti ndaibva ndamuudza kuti for 2 weeks handidi kana kuti unge uchindibata, and ndaimeka sure kuti for those 2 weeks kana ndava kunorara ndaibva ndapfeka chini rangu, and aizoti kana akazama kuti ange achindibata ndaimudira imwe rafu yekuti ndaizogumisidzira ndamunzwira tsitsi. Asi semunhu wandainge ndisina mafeelings naye, ndaiti kunyange ndamunzwira tsitsi kudaro handaizombosunungura mwoyo wangu, ndaizotongoita bonde naye zviya zvekuti ndinenge ndava kungonzwawo kuti ndikudawo kungoitawo bonde, ende ndaitoti ndichitoita naye bonde pfungwa dzangu dzinenge dzitori somewhere far paya paizondibvunza kuti why is it usiri kumboreacta like munhu ari kuita bonde nemurume wake. Ndo pandaibva ndazotanga kungoshinyira zvenhema, but ndinyatsonzwa kuti hapana kana zvauri kumbondiita. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Kana uinewo confession yako, aiwa, feel free to come to my inbox. Hanzi ndaiti ndakarara naye ndaizotongoita zvekunyepedzerawo kushinyira. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana zviri zvowo zvaunoita, either unoitira boyfriend yako kana kuti murume wako, zvekunyepedzera sekunge unenge uchitonakidzwawo, please uyai kuinbox kwangu mobva mazosiyawo maconfessions enyu.